Makadi muri Zimbabwe tadzoka zvakare nenyaya yemukomana anonzi McDonald Zhou uyo atakamboshanyira mumwedzi waApril achinge akarara sezvaakaita izvo. Ndiyo vhidhiyo yatakamutora musi watakatanga kumuona asati agona kufamba achitsanangura kuti musana wake wakanga usingatori zvakanaka. Akanga akuvara paspinal cord yakaita kuti aremare. Asi toda kutenda kune hama dzakabatsira. Takazodzoka zvakare nevhidhiyo yechipiri tichiona progress ave newheelchair. Paita hama dzakabatsira, hama dzimwe dzaive kuCanada uyezve vana Sisimeli Diaries vakauya vakabatirana kuti mukomana awane rubatsiro. Rubatsiro runotangira pachikafu, rubatsiro runotangira pakuwana mari dzemadoctors dzekuti anga achibatsirwa. Tinoda kupa kutenda kukuru kune hama idzi dzakabatsira. Zvino nhasi taenda takanoona mukomana tichiona progress yaari kuita. Ari kuita maphysiotherapy kaviri pavhiki zvichiburikidza nerubatsiro rwaari kuwana kubva kuvanhu nemi vanhu veZimbabwe vari kubatsiridza. Toda kukutendai zvikuru. Saka regai tione progress yaave nayo iye zvinezvi, uyezve takatarisa kumashure uko kwakanga asati akugona kufamba, asati agona kuita mufambiro waakuita iye zvinezvi, achikwanisa kuve newoka, achikwanisa kuzvipusha, uyezve ari kuimprova zvikuru mukutaura kwatari tichiita naye. Saka ngationei vhidhiyo iyi tichitaura naye achitipawo progress uyezve nezvimwe zvikwanisiro zvamungakwanisa kubatsira nazvo muri yeZimbabwe. Tinoda kupa kutenda. Ngatipinde muvhidhiyo tione tichinzwa McDonald Zhou achitaura. Kuseni pandinomuka ndinoita katuwa nditika ndobva ndaya kumira zvandakaita zvinezvi ndoti masikati aya ndombozorora ndobva ndati masikati ndito katu manheru aya ndozita ka3 papo nenga wakuitira kuti itika kuti nyama dzitika kunetawo kuti uzone kudi kurara. Wanga uchinitaurawo nyaya challenge yakasangana nayo yechando. Zvizvi watosi chakanyatsoitika pachando. Chando yaita ndezvekuti mazuva acho chando chakayarwa zvakanyanyisa zvekuti ndakatombosopa kutorwara cheucheko nacho chande zvekuti ndakatombozarwa zvekuti vanhu vakatombofunga tonga mukomana achatsoki adunyepa. Ndakasungobatsirwawo ndikanga mushonga kandakatongobatsirwa nako kekuti zvitoita zviri nani. Ndopandakazotomboita zviri nani kunga ndakatorera usiku wese kubva kuma11 kusvika kuma11 dzenguva dzinedzi. Ndopandakatozoita zviri nani mbichana ndakazozonzwa zviri nani zvinga zvekuma5 ndopandakazonzwa yakutaka kuzara kwakutaka kupera mbichana. Ya ndozvakaitika ipapo pachando. Saka zvatakupinda musizini yekupisa iyi panogona kuzobuda kuti zvakaita kana sefeni. Sefeni kuti kamhepo kamboti kachimborova utiita kuita kuti nyenguva yekupisa ineyi handopanoita kuti nyama dzinge dzakunyanya kudi dzikanyanya kutsvawo maronda handopanenge akudi anenge akuti achisimuka kuda kuti nyama dzedzanyanya kutsva nemaiti inenge akuti wandei. Then nyaya yatakambotaura last time nyaya yechitupa right. Nyaya yechitupa manje ka haitiri nyaya hombe kuti pana kuti nditogadzirisawo chitupa ipapo chitupa ndokutori upenyu hwacho. Ukagara usina chitupa hazviperi musheba. Nyaya yechitupa ida kutogadzirisawo zvakanyanyisa kuti zvitombobatsirike kuti pamwe upenyu ungaita zviri nani. Kuti zvizvi hatidunyepa usina chitupa ka zvose zvakatongoma. Saka panapa unenge uchibatsirwa nani nemunina wako? Nemunina. Munina wangu ndiye anotondibatsira kutobvira pakutotanga kusvika nanhasi. Ndiye ari kutomhanya. Then physio unoita kangani pavhiki unoita kangani physio? Nadhokta yakati ndiri ndega. Dhokta anoti pawiki anoita ka2 ane 2 days anoita 2 per day.
anomboya Monday neThursday, but kana akaningina anozouya iri Sunday ndopanobatika, anoeka 2 paningirimo pawiki. Uda kuti kudii kune vanhu vakakubatsira kubva chitanga kusvika panokuona kwakaita uche? Iri nyaya yevanhu vakandibatsira ka, ndoda kutenda zvakanyanyisa kuti Mwari vavaropafadze vagozoramba vachiwedzera nyasha, nekuti haisi nyoreba zvinhu zvacho mamira azva zvakaita ka. Nepazvariwo ndinototenda Mwari kuti zvinhu zvinofadza zvisingaite, kuti Mwari vavaitire zvakanaka kwese kwavari ikoko zvakanyanyisa, nekuti improvement yakutoonekawo. Ndekutotiwo ndiri munhu aibatsirwa akangorara asikagoni kana kumuka kana kuita sei handiti, but izvozvi izvi ndakutokwanisawo kutopinduka ndega, ndichiendawo pauchiya ndega, ndichitobatawo ndega, ndisimuka nayo. Saka zvinoratidza kuti nyasha dzedenga dziri kutidi, dziri kuita zvakanaka. Saka kune vanhu vakabatsirawo, aiwa ndinotenda Mwari kuti Mwari varamba vachivaitira zvakanaka, varambe vachinzwa shoko zvemweya, varambe vachizadzikisa zvakanyanyisa. Ndinoramba ndichitenda kutendesesa zvakanyanya, haisi nyoreba patari nekwatakabva. Then chakuomba kuita sei? Chishuwo changu ndanda kutotiwo pamwe ndikawanawo vanhu vanondibatsirawo kuti upenyu huende mberi. Kana unoona ngoitawo mabasa ari nani, kuti hauchafaniri kuita mabasa anorwadza, kuti zvaizvite, nekuti izvizvi vaitsona kuti izvizvi nemakwariro ayaya, kuti uchabata mabasa anorwadza hazvichaita. Saka unenge waudawo zvinhu zviri easy kuti upenyu huite zviri nani. Kuchikoro unoda kudzokera? Kuchikoro ndodzokera. Waida kuita usati wakwara, chichauda kuti uzoita chawanga unishona kuti dai ndikashanda basa iri? Ini pakutotanga ndichitanga kuenda kubasa, basa randainyanya kuda kuita ndaida kuita mechanic. But semunhu akanga asinawo zvekuita panguva yacho, ndakangonomhanya kuti ndimbofanira kunge ndakadai ndichifanira kutsvaga ndoita sei, ndisati ndasvika kune zvinhu semunhu aitsvaga kuti ararame panguva yacho iyoyo. Ndozvandaishuvira kuita, but zvakazongorambawo hazvo zvauya nepasaidhi kudai, but ndakundoshuva kuti Mwari dai achiita kuti zvinhu zviite zviri nani, ndokushuva kwemwoyo wangu. Tinotenda mhuri yeZimbabwe iri kunzwa yakateerera, vanokupa kutenda kuna Sisimeli, Mai Yvonne Chikasha from Canada, nevanhu vese vari kubatsira nechikafu. Mataura nyaya yekuti pakudiwa pakunozvibatsira unenge uchiita anonzi machida malini saver. Linen saver. Linen saver. Arikudiwa kuti akwanise achisvinga achizvibatsira, uyezve parikudiwa kuti vanongoda kuchinja catheter izvo, andowazvo ndo zvakataura. Catheter inodapota ichitochinjwa kuti zvinhu zvacho zviite zviri nani, kuti ikazoramba iri yega inouyisa infection inowisa. Saka vanhu vachida kubatsira nhamba ndidzodzi munotaura namaitanya. Ichokwadi. Achikwanisa kuti vakubatsirei. Ichokwadi. Ndinotenda kuti mhuri yeZimbabwe indibatsirawo zvakanyanyisa, kuti zvinhu zvacho zviite zviri nani, upenyu humirewo zvakanaka. Ndo mushuwo wemwoyo kuti zvinhu zviitirawo zvakanaka. Pakanaka mhuri yangu kuMcDonald. Aiwa kamhuri yeZimbabwe, tinoda kukutendai kune vose avo vakabatsiridza kuti mukomana asvike paprogress yaave nayo iye zvinezvi, tichiti aiwa vanhu vakatambanudza maoko avo, rambai muchiitwa zvakanaka. Naizvozvo tiri kuti kune vanoda kuwedzera kubatsira mukomana sekutaura kwaaita, ari kuti malinen saver
anomubatsira kana achinge akuda kuenda kunozvibatsira achida kunoita namba 2. Anodiwa zvakare pandakasvika anga ane linen saver rekupedzisira. Saka kutaura kwatiri kuita zvinezvi ari kutoda rimwe rekuti anga achibatsirikana. Uyezve pandasvika panzvimbo iyi ndaonawo zvimwe zvinhu zvakawanda zvinoda kuti abatsirwe, zvinosanganisira kuti malights vanenge vasina usiku. Yes, pane solar iripo asi bhatiri riripo rakupota richikurirwa, saka panoda bhatiri rinoita kuti vakwanise kuwana malights usiku in case kana achida kuzonga achifamba anenge ari murima. Saka batai maitanya vanyatsokutsanangurirai zvese zviri kudiwa nemukomana kune avo vanokwanisa kutambanudza ruoko rwavo vachibatsira. Tatenda ndini wenyu Mukoma JC ndichiti musare zvakanaka uyezve rambai muchiitawo zvinhu zvakanaka kune muri yese Zimbabwe. Tatenda.